So my teachers finally responded to what Madam Boss said about their friendship. Madam Boss simply said good friendship yavo yakapera because of vanhu vaipindira munyaya dzavo. Let me just read what my teacher posted. And numerous individuals have suggested that I tune into Ola's podcast where Tyler purportedly made some mature remarks. However, I must clarify that I will not engage in any podcast to prove a point or project a certain image. As you are aware, Tyler and I were once close, and I genuinely cared for her. We both have our flaws, but it is quite amusing that you would imply people drove us apart. Are you certain of this? Even if that were the case, what compels you to befriend every individual I have a falling out with? It appears that each time I have a disagreement with someone, you subsequently feature them on your platform posing as friends. Are you certain you are not the catalyst for these issues? It is intriguing that this same individual we have previously spoken ill of you suddenly become your friends when they begin speaking ill of me. I do not intend to engage in a confrontation or inquire about your motivations. Instead, my sole desire is for you to reevaluate your actions and remain true to yourself, even if it means facing losses along the way. Authenticity is crucial, and it is essential to avoid pretenses to be perceived as mature. You are doing well and I'm doing well. We once shared a deep connection, but we have since parted ways, and it is essential to maintain respect for each other from a distance. We are grown-ups now, and we came from far and still going far. I wish you continued success in all your endeavors, both on and off camera. Yours truly. Inini ndinoti panapa maititi amenoti Madam Boss havana kuti toda kuita mashamwari as per se, zvakuda kutaura kuti hey, you should maintain our distance, kuti uyu ari kwake uyu ari kwake. Andinambonzwa Madam Boss vachitaura kuti vada kuita friend yamaititi again, but vaingoti we are civil, mumwe nemwe ari kwake, we are doing well, the same thing. I really like first part yataura namaititi zvavo yavataura kuti Tyler did a mature interview nezuro. Pangotanga kunzi I want to clarify apo ndangoti yeah, panapa zvakuklarifyiwa panapa ka hanzi Tyler must do a self introspection, oona kuti ndiani akakonzeresa zvese zvekuti he vanhu vakakonzeresa vakaita sei. Hanzi why is it kuti Tyler vanhu vanoita fallout namaititi vanozongopedza ene ndo zvinotongoitika. Handizivi kuti panofamba sei ipapo, but what I've discovered as well, vamwe vanhu vanoita fallout naMadam Boss as well vanoenda futi kwamaititi. Saka zviri kwese zvinhu zvacho zvekuti munhu uite maenemies nekuti shamwari yangu ka. I think kuti maititi vanoda zvinoita Bruno zviya zvoti Bruno anobva inherita maenemies ese. So maititi I think ndo zvaivarwadza kuti vakaona Tyler ane munhu wavaiti enemy, saka kuti vagadzirisane zvaizonetsa. Ana Ketina veve vakapanduka, ana Patricia Jeki vese vavo vakango nana anonzani uyu Regina. No, it's not Regina. What? Janelle. Janelle stara kanenge anonzi Regina, but anonzviti Janelle. Amen. Iye Janelle. Janelle futi ari kwaMadam Boss. So, ameno. I don't know. And vese vanodaro kuti ana zuva nani vese vakunana maititi unoona vakukomentana. They do take team yavo iyoyo kwani. And also ana mai nonzana ana Joyi. And Anamai Maketeni at some point they were also Tyler's friend. Vavaenda kuna maititi vadzokera futi. So I think kuti nyaya kuti uyaka aita my friends my enemies, I think kuti kwese zviriko izvo. Apa pari kunzi Tyler ndiye akakonzeresa. In short, problem hanzi it was you Tyler. Zvese zvekuti hanzi zvekuda kunyepera kuda kuita sei ndizvo zvanzi hakuna zvekuda kunyepera. Hanzi if it means you are going to make my losses in your life uchitraya kuda kuona kuti chii chakaitika, so be it. I don't know kuti panapa vanhu avo pana maititi vari kuita senge Tyler ari kuda kuzvifoseredza back to be close to her, of which I don't think so. They should remain vari kwavari ikoko, mumwe nemwe ari right kwaari. Panapa parotongonzi Tyler you are fake, you are a hypocrite. Ndo zvacho zviri kungotaurwa panapa namaititi kuti inini I am not fake, iwo ndotori a hypocrite. Ndiani kuhanyora chirungu ichi? Zvinhu zvacho Tyler akati handiti vanhu ndo vanovaparadzanisa, but maititi vari kuti hakuna izvozvo, iwewe une ufake hwauinayo, and iwewe usablame mumwe munhu. Don't try to blame anyone. Ini ndakaona senge Madam Boss from a point she did not want to provoke anyone pavakataura, but now maititi zvavataura zvine kachokwadi zvimwe, but she's trying kuda kuprovoka kuti Tyler you were wrong. Ivowo havasi kutekawo any
pavakatadzawo here. Ndo pandiri kuti vanhu vari 2 apa hapanawo here akatadzira mumwe. Toti maititi was a saint mufriendship, havasi kuona kuti she was wrong 1 2 3. Iwo mashamwari enyu shamwari chekutemu ichi chakaoma. And Madam Boss, she was coming from a good space, but maititi always she has something to say. She has like something negative. Indatofara kaini patonzi patatanga neintroduction yekuti she went people were kokuti ndakateerera last podcast pane kuti hanzi ndinzi vanhu vakanditi hanzi nofana kutoiteerera. You see, ko zvikiti zvanga zvati zvoni takufarira Madam Boss chichai hanzi hey mimi ndimuno uyu vanga kuti hai sta kutofa nezuro kwangu nema live vanhu vachiti zvoni manzwa ka Madam Boss isusu nditinokonzeresa ngatichinje ngatitese. But Madam Boss is I think kuti amenoti vachati chii manje ana nhubo wanga kuti Madam Boss vari munhu ari bo chichichichi vafarira interview yaMadam Boss. Amenoti nhasi after zvataura maititi vachati chii, because maititi vanhu expecting kuti vachanyarara kana kuti vachotouya vototaura something positive, but vakutouya vachida kukonzeresa. But I know kuti Tyra will not say anything about izvozvo. So panapa pari kunzi futi namaititi iwewo Tyra, you've got a lot of maflaws and it is zvinhu zvikutovashoka kuti angataure kuti zvoni vanhu ndo vakaita drove them apart. It's not about people, it's about unhu waTyra as per se. Tyra hanzi asi munhu kutamba naye, asi munhu ari bo. Ini ndinonasenge zvangu vanhu ava they are good kwavari kokoko, they are good zvavari zvemafamilies zvemachichi ngazvingokontinye zvakadaro vanhu vachisapota vanoda kuita nekuita sei, bo zvatongoratidza kuti there's not going to be something that is going to be resolved, if I might put it that way. And Madam Boss hanzi, she's not authentic, she is munhu anoavoida kufesa zvinhu zvakaitika. So hanzi kana akuda kufesa, indafunga kuti pamwe vachazotaura kuti iwewo Madam Boss 1 2 3 wakatadza pakati, but handisi kuona problem panapa. Pamwe ndatadza kuona but handisi kuona problem, because izvi zviri kutaurwa izvi ndezve after fall out. What about the real reason that made them to part ways? What was that? Maititi seems to be knowing, but why doesn't she say 1 2 3 Tyra why so pau friendship? Saka ari wrong ndiani kana pasiri kutaurwa the exact chakaita kuti musoro uteme. I mean, I don't know, but it's so weird how people sometimes try to... Okay, let me not say it, but anyway, let me know in the comment section what are your thoughts. Panya, you are still a subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.